kunzwa udobidobi neudauda mungangomira muchiswedera pedyo rekaiti ngosiya tichidai kaziwa ichitora idende maro kana bondokoto zvimiti mobvisa mudzenyu nzeve shushuro sikunesi kati mochizeya pane chakubvondorai moyo zororo repfungwa riri muudobidobi hwokudzana pamwe chete nekupaumba mhanyukunyuku kana uso nenzeve zviripo pachidoko hori mushonga wemavende muchodzerwa nzungu dzechinanzvirwa zivo topakurirana zani tobayirana nekuti rume haringakombi churu ndosaka ndati tigova nenjere zvingangotambanudza uropi murarama munaino nyika mashoma angave mazhinji kune anoteerera tichive hodziko dzemazwi kuziva Zimbabwe Music Rights Association ndokamudonzvo mutsari usingapose mugwagwa pakukavira dziri dzemberi nhambwe kuunzama zangu zaiyenyemwerero kusungira mbikiza kunyumunya nekufara ndokadapura unanzva gokota usavi dzvetera matadza kushwanganya wagere pabvudzi ndokamahindekinde wabhanyanduri ndozita yaoneka.